ndichikutambirei zvekare pano patrare 263 kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Nyaya inozvomuzvara nhasi inyaya inosirisa zvikuru, inyaya inorwadza zvikuru. Pane mota yenyaradzo. Mota yenyaradzo iyi yanga yakatakura chitunha. Zvinoshamisa panyaya iyi ndechekuti yakatakura chitunha chichienda kunovigwa. Yaita accident. Ndichakuradzai video. Ndinokumbura kuti nyore kuna driver anga achidriva mota iyi kuti get well soon. Yaita head on neHonda Fit. Zvinova zvinhu zvakatyamadza vanhu zvikuru. Yaitika kunonzi kukaroi murodhi iyo inonzi Chikutu road. Ndokwaitikira chiitiko ichi. Ndatione this video. Titaura zvatinofunga comment section. Much love. Shall that farm? Kaunda video wanazumboka ziva nika FW